Mukomana anonzi Joseph Kalimbwe anouya achipindira achiexposa the ruling party yemuZanu PF, achiti muSouthern Africa matoona kuti aiwa, ZANU PF inova political party, aiwa, iri kurula Zimbabwe. Patoona kuti Zimbabwe ine chairmanship, noitaura mashoko ichiexposa ichiti aiwa, Zimbabwe, aiwa, influence yayo muSouthern Africa, aiwa, iri very rotten, iri kukonzeresa kudeclina kweSouthern Africa. Sanapinda mashoko anobudanyurwa panapa navakomana naJoseph Kalimbwe. Anobva subscribe, like, turn on the bell icon. Panapa anouya achikomenda panhau dzeelection victory yakaitika kuBotswana. Panapa anonyanya achiti, number one, they went on ground to campaign for PPP in Gaborone. Number two, they went on ground to campaign for ANC in Joburg. Number three, they donated 1 million Namibian dollars to a party in Namibia. Number four, they want Hichilema out in Zambia. Ndobva vanyora pazasi, ndobva vanyora chiti, "Sophie is right, ZANU is a rotten apple of our SADC." Ndiwo mashoko amudanyoko panapa naJoseph Kalimbwe. Musa ndiye mukomana wemuZambia, mapolitical activist vari kuya chiexposa, aiwa, the ruling party, vachiti influence yayo, aiwa, muour SADC block, aiwa, iri very negative, aiwa, iri kukonzeresa, aiwa, kuora kwethe Southern African Development Committee, SADC. Mashoko ari kubuda panapa achitaurwa nemaactivist vemunyika yeZambia, vachiti aiwa, this influence, aiwa, inyatso kuona kuti Zimbabwe as a whole iri kuya ichikanganisa vanhu, iri kukanganisa development inoita kuti, aiwa, seSouthern Africa tiende kumberi. Mbotidzai mafungiro enyu, motodei pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, sonosubscribe, like, sonoturn on the bell icon.